Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininewo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. The reason as to why ndati ndiri musikana, handina kumbogara ndakaroorwa like officially. Pandakauyawo muno mujoni ndakabva ndachizotanga kuchaiswa mapoto. Iye mukoma, upenyu hwemujoni hwakaoma. Regai vakadzi vazhinji mushure mekunge vauya kuno kujoni vanozosarudza kupanduka, because murume wose uyo anenge achinyepedzera sekunge anenge achida kukubatsira, anenge achida kutokutorera advantage. Ndo zvakaitikawo pandiri. Ngoma ndakasvikirawo mumaoko meimwe friend yangu, ainge achigarawo, aingoitawo zvekungochaisana mapoto neumwewo murume waainge akangosanganawo naye muno mujoni. So ndakabva ndachizotanga kugara naye. Ngoma, when I was still back home, ndainge ndiri munhu aiva ari very honest. Ndakauya kuno ndiine that honesty yekuti kana ndikangokwanisa kuwana murume anenge achindida, tisati tarara tose, tisati taita sei, munhu iyeye anofanira kuti ange achienda kumusha kunondiroora. But yei mukomana achi, pandakauya kunoku ndo pandakaona kuti varume ava vemujoni kuroora havatoroori, but munhu anonyepedzera sekunge anotokuda zvekutodaro. Zvadaro mukomana ashe ndakabva ndazonyengerwa nemurume uya plus nekuda kwema-living conditions, because friend yangu ainge achingogara zvake mumukuku nemurume wake. Saka ini ndakatoona kutoti vanhu ava ndainge ndava kutovaisa panguva yakaoma. Ndokubva ndazongogara naye murume uya izvo ainge atori munhu ainge ari married. Ndakarwadziwa mukomana ashe, and it gives me a lot of stress because ndakabva ndazobatira pamuviri. Ndakabatira pamuviri same time ndakati ndabatira pamuviri kudaro ndokubva ndati munhu uyu zvandaziva kuti iye ane mukadzi, zviri nani hangu kuti ndinge ndichibvisa nhumbu yacho. So that was what I chose. Ndakabva ndazobvisa nhumbu yaya. Ndakati ndabvisa nhumbu mukoma, unfortunately nekuda kwekuti ndainge ndisina mapepa, ndakatya kuti ndinge ndichienda kuclinic nekuti mazuva acho iwayo zvainge zvichinzi kumaclinics mapurisa aigara ariko vachisunga vanenge vauya vasina mapepa. Saka ndakabva ndangozoenda kune zvima illegal abortion clinics. Ndakati ndaenda kuya ndokubva ndazobatsirwa nomumwe murume ainge ari muNigerian, ndiye ainge ari muridzi weabortion clinic yacho iyoyo. Kama nachi ndakapiwa mapiritsi ekuti chibereko changu chinge chichizozviklina. Ndobva ndanwa mapiritsi aya uya ndakangomunyepera kuti ndainge ndaita miscarriage, because ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndabatira pamuviri. Zvadaro mukomana ashe ndakaramba ndichingobleeda. Ndakableeda mukoma for nearly a week, ndichingobleeda chete. Then ndobva ndaona kuti ndainge ndoramba ndichingobleeda. Ndakadzokera zvekare kwaari muNigerian uya. Zvino ndakati ndadzokera kuya akabva anditarisa akabva ati chibereko chako chakanganisa. Ndikati like what do you mean kana uchiti chibereko changu chakanganisika? Akabva ati hanzi mainge muine zvimwe zvainge zvakasarira like my blood clots ainge akasariramo muchibereko mangu. Saka maclots iwawo hanzi ndiwo ainge okonzeresa kuti ndinge ndichirwadziwa nekuti ndainge ndava neinfection muchibereko mangu. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Akabva ati you know what, let me give you some pain killers. Ndakapiwa mapain killers mukoma. Ndokubva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumba. So ndakabva ndazodzokera kumba paya, then ndokubva ndaramba ndichingoshandisa mapain killers aya. Ndokubva ndatonzwa sekunge ndainge ndava nani. Saka ainge akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimbogara for about a month, kana ndikazonzwa pain ndizodzoka kwaari. Ndakabva ndazodzoka zvekare
kwaari. Ndakati ndadzokera kuya ndakabva ndaona kuti mainge muine umwe murume, but murume uyu mukoma ainge akapfeka rimwe zigemenzi rainge riri reblack, in which that was so scary. Murume iyeye akangoramba achingonditarisa, naiyewo ainge ari wekunigeria. Ndikabva ndati boy here. Ndopandakabva ndazonzi nemunigerian uyauya, I wanted to introduce you to this guy. He is going to explain a lot of stuff to you because I have been looking at your case and unfortunately I don't think kuti iwe uchakwanisa kuzoita vana all of your life because infection yakaitika muchibereko mako, it has led you to be barren. And I felt so angry at that time. Murume uyu achindiudza kuti I was now a barren woman. So when I was about to get up, murume uya ainge aine zigemenzi ndopa akangoburitsa bhanduru remari rema100 rands ainge ari manyowani, akabva anditi kana uchida ndinokupa mari iyi. Mukomana I had never seen so much money in my life, like never. Ndokubva ndati imari yei? Akabva anditi kana ukashandidzana neni unokwanisa kuwana mari yakatowanda kudarika mari iyi yandikuda kukupa. Ndikabva ndati ko mari yamuri kuda kumbondipa in the first place imari yei? Akabva ati ko iwewe wai uchita sekunge uri stubborn. Akabva angofuridzira kumeso kwangu. Komanashi, I felt so hot, like a hot flush running down my body. Ndobva ndatogara pasi. I was now obeying, listening to whatever that he was telling me. Komanashi akabva andiudza kuti chibereko changu vainge vachichida. Ndikabva ndati ko munogoda seiko chibereko chekuti hachichakwanisi kana kutakura mwana nekuda kwekuti chine infection? Akabva ati in the underworld, I work for the underworld, saka tiri pakutsvaka zvibereko nekuti kune vamwe vana vanofanira kuti vange vachizozvarwa munguva inotevera. Ndikati nguva ipi inotevera? Zvikanzi kana antichrist, when the antichrist get introduced in the world, pane vana vanofanira kuti vange vachizozvarwa. Vana ava ndivo vachange vachizoshandidzana naantichrist, uye zvekare vanenge vachiteerera zvose zvinenge zvichitaurwa naantichrist, havazopikisani naye. In short, he was trying to tell me kuti vana vachazozvarwa ava vanenge vasiri fully human, vanenge vari partly human simply because vanenge vaine DNA of a woman and the DNA of what I don't even understand. But murume uya ndo zvaakandiudza. Ndakabva ndatanga kuchema ndikabva ndati ko what does this has to do with me? Please let me go. Ndakabva ndazonzi haudi here kuti unge uchiita mari yako, nekuti zvaizvezvi watova ngomwa. Unofungidzira kuti pane mumwe murume achakuda here wava ngomwa kudai? Nekuti murume wose anoti kana aroora mukadzi wake anenge achitarisira kuti ange achizozvarirwa mwana nemukadzi iyeye. Do you have the ability? Ndo zvaakataura, akanditi do you have the ability to give a man that is going to marry you? For if you want, I can even give you a husband that you can get married to right now. I can give you a husband. Ndikabva ndati kwete, I do not have the ability to give a man a child because of my condition right now. Akabva anditi so accept. Ndokubva vatanga kuseka. Zveshuwa mukomanashi, ndakaona kuti pandainge ndakamira painge pakaoma. I then chose to accept the deal even though it was really painful. So I have since accepted the deal mukomanashi. For the money that he gave to me, it is now settling my bills. So mukomanashi, ndiyo confession yangu iyoyo yekuti ndakarombawo nechibereko changu. Ndakatongoita chekutengesa, ndine mari yandinopiwa. Chibereko changu ichi mukoma vakatochibvisa, but zvinhu zvacho zviri very confusing because pavakandibvisa chibereko ichi ndakangonzwa like chiveveso. Ndakangonzwa sekunge pane munhu ainge achindikwenya mudumbu mangu ndichinzwa chiveve. Ndikatonzi zvainge zvaita. Ndikati zvatoita ipapapa. Unoreva kuti zvatoita here?
zvikabva zvanzi hongu zvainge zvatoita. So mukomanashi ndokutotengesa kwandakaita chibereko changu, nazvino chibereko handitomborina zvachose. So I just want people to talk to me because I don't have anyone whom I can share this confession with. Kana iri mari ndinayo, apa ndava neaddiction mukoma. Handikwanisi hangu kuti ndinge ndichikuudzai kuti ndine addiction yei, but I cannot be sober. If I am sober, I start to cry thinking about what that man told me, kuti zvibereko zvevakadzi vatinoti ngomwa vasingazvari ndo zvavanotoda, so that vange vachizogadzira vana vanenge vari half human, hamene kuti half chii. Akaramba kundiudza, akangonditi vana ivavo they will be totally submissive to the Antichrist, uye zvekare they will serve him with all of their hearts. So I just imagine kuti murume uyu ane vamwe vakadzi vangani vaakatorera zvibereko sezvaakaita kwandiri. I also have a limited time to live and there is no hope for me in the afterlife. My soul is now worthless because I sold it for monetary gain. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Hanzi my soul is now worthless. Yo, pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So ndakaroorwawo last month, ndakabvisirwawo mari mukoma yaikwana iyo kuita 2,600 US. Iye murume wangu akashanda. I am now in my second marriage. Nemurume takasangana muno mujoni after a breakup with my husband. Saka murume wangu anogarawo kune rimwe location but in the same province. Saka after tanetsana, nekuda kwekuti ainge ava kuita zvemagirlfriends, ndokubva ndaita move out. Ndakambozvipawo kanguva kekuti ndinge ndichihila until ndazohila Mwari, ndokubva vazondiropafadza with a good man, and we then started working. Ndokubva taenda kumusha ndikanoroorwa paya. So nyaya iripo mukoma ndeyekuti my ex iye ari kuti he wants me back. Handizivi kuti ndoita sei. He is even using some Bible verses on me. I am now confused. I am a Christian. Murume wandigere now right now is a Christian. Saka iye ari kuti ukangogara wapinda second marriage, it means kuti you are now in an adulterous relationship. God does not recognize that marriage. Nai ndoda kubvunza kuti ichokwadi here kana kuti kwete, because he is now making me feel so guilty. I feel so worthless. Handichakwanisi kana kumbo enjoy marriage yangu nekuda kwemabible verses au akanditumidzira. Iye ari kuti he is the one who is my husband, ndiye anozivikanwa naMwari. Hanzi kunyangwe ndikaendepi ndinofanira kudzokera kwaari. Hanzi zvauri kuita izvo ndo chinonzi chihure dzoka kuno. So I really do not know kuti ndoita sei. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ndodzokera here kwaari. Murume uyu wandigere naye haana kana chipomerwa so far. So I need advice kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years kuberekwa. Mukoma nashi, confession yangu yakamira sekudaiso. Inini kuti ndinge ndichinzi ndaburitsa urume panguva yekuti ndinenge ndisika bonde nemukadzi, hunge ndatorara nemukadzi iyeye maybe
zvekuma 5 kana kuti kuma 6 rounds. Saka vakadzi vose vandinodanana navo vanosvika pakukomplaina, munhu obva ati bonde racho harinakidzi nekuti iwewe haupedzi. Saka handiziviwo kuti kunzoko variko vakadzi here vangadawo munhu akaita seni wekuti each and every day anenge achida bonde iroro rekuma 5 kana kuti kuma 6 rounds each and every night. Handizivi kuti musana wangu ndo wakasimba here kana kuti chitori chirwere ichi, uye zvekare kana kuri kunzi chirwere chekuti unozongoproducer after 6 or 5 rounds zvinozogadzirisika sei. Komanashe ndakangoita mwana 1 in which now thinking kuti mwana uyu ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda naye kuma DNA, because nevose vakadzi avo vandagara navo hapana umwe akazombobatira pamuviri. Vamwe ndo vemujoni, umwe ndiye wandakaenda ndikanotora kumusha, wandaitofungidzira kuti maybe achandipawo mwana, but mwana dololo. I only have one, uyo wandakaita pandainge ndichiri kuchikoro mushure mekunge ndatizirwawo nemusikana wandaidanana naye akabva andeti wandimitisa. Saka handinawo mari, daina ndine mari ndaiendawo kuma DNA so that I can know the truth kuti ndo zviri kukonzeresa here kuti ndisakwanisa kumitisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa.